Ndautaura nenyaya yesimba ramweya mutsvene. Jesu vachiuya panyika pavanodeclare kuna Luke chapter number 4, 18 and 19. Vanoti mweya washe uri pamusoro pangu. Saka kufamba nekugara kwaJesu panyika kwaive nechekuita nemweya wanga wakagara pamusoro pake. Paanozoporesa vane maperembudzi achienda kumba kwaZakeo, achifamba pamusoro pemvura, aifamba nemweya wakanga uri pamusoro pake. The Holy Spirit manifested zuva raakabhabhatidzwa as a sign yemweya mutsvene achiti, this is my beloved son in whom I am well pleased. Mweya mutsvene uri pamusoro pake. But Jesu afamba panyika aipota achikweretesa simba kuna Peter, John na Johani nevamwe madisciples. Aivakweretesa simba, aisavapa simba. Simba akanga ainaro iye ari panyika, haana kuvapa, aivakweretesa. Ndine munhu wandiri kutaura naye. Paaivakweretesa simba, akaramba achizviita kwemakore 3. Ozosvika zuva raanoti iye handichadi kuvakweretesa, ndaakuda kuvapa simba. Tarisai kunoku, kwandiri kunoku. Paari kunovakweretesa simba, ndo paari kurega kuvakweretesa simba akuenda pana Luke 24:29. Ndo paakuti simba raimbogara pandiri, richishanda mandiri, richirarama mandiri. Ndaakuda kuti rizouya pamusoro penyu. Chigarai muJerusarema kusvika rakuzodzai, razara pamusoro penyu. Ndo pataverengesa kuna Luke 24 verse ya 49. Patazoverengesa kuna Acts chapter number 2 verse 14 to 17. Ndo zuva rePentecost, mweya mutsvene azoburuka manje. The day of fulfillment. Simba rakubva kuna Jesu. Jesu aenda kudenga, arakuchinogara pa the 12 disciples nevamwe vese vanga vagamuchira kuti Jesu mwanakomana waMwari uye akafa akamuka. Ndine vanhu here mangwananana. Asi simba iri pariri kuuya richipfeka vanhu, harisi kuvapfekera kuti vagare pasi, uye harisi kuvapfekera kuti vave maspectators. Kutanga kwebasa, vanhu vazhinji pavanotendeuka vachitanga kunamata Mwari, vanofunga kuti simba ramweya mutsvene riripo kuzosunungura mweya vavo, kwete kusunungura nyama yavo. Asi mweya haugoni kusunungurwa, nyama inochengeta mweya yakasungwa. Can I repeat this? Haugoni kunge vakasununguka iwewe mweya wako, asi nyama isina kusunungurwa. Saka chinosunungurwa mweya, asi nenyama inochengeta mweya inofanira kusunungurwa. People anozonyora achiti, I can do all things through Christ who gives me strength. Pari kuti all things ari kureva zvepanyama nezvepamweya. Po anozonyorera vaKorinde oti makandiitira zvakanaka mukanditumira chipo, asi kwete nekuti ndakanga ndisina, but makazviita nekuda kwebasa randinoita. Paul did not drop his work. Akaramba ari a successful tent maker, achiti I provide for myself, but munondipa chipo nekuti anoshanda paaritari anodya zvepaaritari. Saka mweya washe pauri kudzikira pamusoro pedu, one evidence yekuti iwewe unonamata Mwari wezvokwadi ndeyekuti zvinhu zvako zvinofana kufamba. Vanhu vazhinji vanotenda kuti kana ndabatwa nemweya wetsvina Jesu unoudzinga, asi havatendi kuti kana ndakuda kutenga motikari ndiri kutenga nekuda kwamweya mutsvene. Kana ndakutenga imba ndiri kutenga nekuda kwamweya mutsvene. Kana tatakura pamuviri kuti pasunungukwe zvakanaka, mwana wacho auye zvakanaka, tiri kuzviita nekuda kwamweya mutsvene.
pane pamwe patinosiya simba raMwari toda kushandisa nzira dzenyika ino. Why? Hatitendi kuti Mweya Mutsvene anozviita. Ukatarisa vaIsraeri vasati vapfekwa neMweya Mutsvene pamazuva akare, vasati vadyara mbeu, waitora part of the seed woendesa kumuRevhi onamatira mbeu idzodzo, kureva kuti hakuna chipoketi chaibvarurwa chikadyarwa dzisina kunamatirwa. Kureva kuti zvinhu zvese zvatinoita zvinopfekwa naMweya Mutsvene, zvinotarirwa naMweya Mutsvene, zvinowitnesswa naMweya Mutsvene. Mweya wangu uri kundiudza kuti vanhu vazhinji havasi kuwana mabreakthrough because havasi kushandisa the spirit of the Lord. Kana waakuenda kuinterview, rega kuenda wega. Kana waakuenda kunotenga chinhu, rega kuenda wega. Even kushopping, rega kuenda wega. Tendera simba raMweya Mutsvene rinoshanda mauri, rishande pane zvese zvaunoita. Mweya Mutsvene ngave mupupuriri nemugoneri wako pazvose. Dhavhidhi anonyora kuna 139 mapisarema oti, ndingaenda kupi kusina mweya wenyu? Ndingamhanya ndikaenda kupi kwamusiri? Kureva kuti pese pane munhu pane mweya waShe, pane zvese zvinoita munhu pane mweya waShe. Kana ndobata, handisi kubata ndega, ndiri kubata ndakapfekwa nesimba raMweya Mutsvene. Zvoreva kuti munhu anonamata Mwari akaitirwa utsinye kubasa, Mweya Mutsvene ari kutochema. Why? Arimo maari, nyama iri kuita basa yakapfekwa naMweya Mutsvene. That's why uchiona kuti ukaitira utsinye munhu akapfekwa nesimba raMwari, hauna kurwa nemunhu, warwa naMwari. Muimbi wekuchechi kwedu oti, hondo dzedu dzese dzekubasa nekumba, dzekuzvikoro kwevana, dzinorwiwa naJehovha. Kureva kuti kana ndakapfekwa neMweya Mutsvene, hapana pandinozosara ndiri ndega. Kurwisa akapfekwa, kurwiswa mweya waShe. Bhaibheri roti abata wakarurama, abata mboni yeziso raJehovha. Pari kubatwa akarurama, hapasi kubatwa mweya, pari kubatwa nyama. Ende nyama iyoyo ndio iri kunzi mboni yeziso raJehovha. Kureva kuti kana ndana Jesu mandiri, zvinhu zvese zviri mandiri zvinoshanda maringe nemweya wakanzi garai muJerusarema kusvika mapfekwa nesimba. Ndine mumwe munhu andiri kutaura naye, nzwisisa kuti kana munhu akatanga kukutuka, haasi kukutuka as an individual, ari kutuka naMwari ari mauri. David anozvinzwisisa achiri kakomana kadiki. Anosanganidzana nemurume anonzi Goriati, achituka vaIsraeri, achiti pakati pevarume vekuJerusarema veIsraeri pane murume chaiye here ndirwe naye. VaIsraeri vakaona Goriati achivatuka, but David achiuya anzi I found a man out of my own heart. Anozvinzwisisa kuti vari kutuka havasi kutuka vanhu, vari kutuka hondo dzaJehovha. Ndo paanozoti iye, who is this uncircumcised Philistine who can defy the armies of the mighty Lord? David ari kuona Mwari vachitukwa, haasi kuona madzikoma achitukwa. Ende paari kunokanda dombo, haana kukanda Mweya Mutsvene, akakanda dombo, but dombo raari kukanda, ari kurikanda achiti ini ndinouya kwauri nezita raJehovha. Kureva kuti dombo raari kukanda, ari kutenda kuti rakatakura mweya waShe. Why? Rabva pamunhu ane mweya waShe. Bhaibheri robva rati chakaberekwa nemweya. Mweya. Munhu, last week ndataura ndikati kana wazodzwa nemweya waamuna Kristu, unopinda semhepo yekuti vanhu havanzwe kuti uri kubva kupi uye uri kuenda kupi. Why? Nekuti mauri mune simba raMwari, mauri mune kuzodza kwaMwari. Chinhu chakashata pasi pezuva kusanzwisisa simba riri mauri. Ndine munhu andiri kutaura naye, mutsai vakabva kukembe, vazhinji vacho vari kurara, vanozonyanyotamba stereki Saturday manheru. Hamutse
vamwe vacho vari kutotamba kukembi because kumba kune n'anga haitombobvumiri munhu anoita zvese zvese. Fanira kugara munhu uri muorder. Ukangoonekwa chete uchiita kunge uri kudai kuita sei koko munhu mukuru. Zveshuwa dai mainzi teerai ko munoona zvine zvichiita vakadzi venyu, vamwe venyu maitoona zvinyowani. Vanenge vachida munondiudza ndokupai maV11 nokukuratidza kaklip kezvaita wako unyatsoona kuti uri kumuta munhu uyu ane nyasha dzake dzausati wakuziva iwe muridzi wake. Tarisa munhu ari padizvo newe kuti kana ndina mweya mutsvene ndine simba randinaro. Do you know kuti mwe musi ndaizvifunga ndikati why are relationships struggling? When we look at relationships, both evakomana nevasikana kana edu isusu pachedu kuti baba namai ningi masawira edu, say my relationships are kustruggle. Ari kustruggle because hatisi kuisa Mwari mukati. Zvinhu zvedu hazvina Mwari chi mukati. Zvinhu zvedu hazvina kutenda chi mukati. Nekuti kana musina Mwari mukati mune element yekuvharana. Because munhu haasi kukuva, unotaura ukanzwisisa kuti munhu wandiri kushanda naye pandiri kumubira ndiri kubira Mwari ari maari. Pandiri kumuitira utsinye ndiri kuitira utsinye Mwari ari maari because ana Mwari maari. Nyaya yangu inoda kuti ndipedzise ndichidai. Nyaya yandoda kunyanya drive mangwanani ano ndichinopedza inyaya yecommitment. When the Spirit of the Lord comes upon you, it does not allow you to sit down. It does not allow you to do nothing. Nekuti vakapfekwa nemweya vakabva vatanga kuita zvinhu. That's why muchiona kuti bhuku raX rakanzi mabasa avapostori. Why? Vakanga vapfekwa nemweya. Mweya ndio waiproducer mabasa. Can I repeat this? Mweya ndio waiproducer chi mabasa. Kureva kuti kana ndane mweya wa Mwari ndine mabasa andinofanira kuita. That's why uchiona kuti X wese anonzi mabasa avapostori, kubvira mukupora kwevanhu, kubvira mukupiwa chikafu, kubvira mukuparidzirwa kwevanhu. It's acts of the apostles. Kureva kuti munhu wese ana mweya mutsvene maari ane zvinhu zvaanofanira kuita, nekuti mweya kana apinda mauri haugari. Kana vapfekwa namweya mutsvene haugari. Kana vapfekwa namweya mutsvene you won't be idle. Munhu ana mweya mutsvene anoita nzara nenyota yekuita zvinhu. Why? It's the Spirit that makes things happen. It's not an idle spirit. The Holy Spirit is full of actions. It's not an idle spirit. Ukaona wa comfortable kurova kuchechi, ukaona wa comfortable kuita nothing, wobva kuti mweya abuda mandiri, because the Holy Spirit brings something that is called restlessness. You feel that eager, you feel that hunger, you feel that aging, you feel that appetite. Unoziva kuti kune munhu kuti akanonoka kuchechi, unoona akadai sketi yake so achimhanya. Koita mumwe munhu wekuti akanonoka haamhanyi, haafambi, haanei nazvo. Haasisina nzara yekuita anything. Haasisina nzara yekuona zvinhu zvichiitika. Do you know kuti po anonyorera kuvaGaratia oti vaGaratia maifamba zvakanaka, ndiani akakuroyai? Kwete kuti vaGaratia vanga vasingachaparidzi zvevhangeri, vaGaratia vanga vakumukira kutemberi vasingashandi panyama. Paanozonyora achiti vasingashandi ngavarege kudini kudya. Mweya washe ukapinda mauri unobvisa chinhu chinonzi unyopi, laziness. Ukaona munhu anomukana 10 arara na 7 ozogeza manheru kana kusageza, forgiving himself or herself, uzoti mweya washe watama. Kune hama dzakadaro anomuka akarara kuma 7 anomuka kuma 3 odya munya, omuka ma 10 mukuseni oswera haagezi. Asi ma WhatsApp message anenge achipindura, emakuhwa ese anopindura. Anonzi kuri kuriwa peace job anoti ndiri right mazuva ano asikana, asi anenge apedza kukumbira mari.
vanhu vakaenda kuuk nevanhu vakaenda kuamerica vamwe vacho havazivi chavakaendera nekuti vanotumira vanhu mari vanoswera vakarara. Ende vabereki vari muno, vamwe venyu muchaenda kugehena kwete nekuti hamuna kunamata Mwari, because you train your children to be less. You do not teach them the acts of the Holy Spirit that is working, that endurance. So commitment. God will never bless you unless you are doing something. God will never give you a responsibility. That's why I'm not poor akatotorwa iri mbavha achiuraya vatendi. Akanotora Peter na James na John vairedza hove. Akatora Matthew the tax collector. Hapana Jesu paakatora mudisciple rover. All the 12 disciples were people doing something, not people that are sleeping. Can I repeat this? Hakuna munhu ane mweya washe anofarira kurara. The Holy Spirit, it enforces acts. It enforces work. It gives you ability to do stuff. God was giving me revelation and saying to me, if you are not trying anything, you are not in Christ. If you are not looking for anything, you are not in Christ. Being in Christ, it means you want to move mountains. Now, you are not committed, you are not committed. Ndikati unogara kupi vanditaurira pamba pake hapana kana garden raro kudirita kudai hapana fundisa handendi kubasa hapana garden hapadiridzwi hapatsvairwi hawaridzi mubhedha. Makamboona here kuti munhu anoswera pamba ane machances akawanda ekusawaridza mubhedha than munhu anomuka achita something. Why? Because unenge uchiti ndiri pano ndichauona na 9 ndichaona na 10 na 10 ndichaona na 11 na 11 ndichaona na 12 na 12 ndichaona na 2 na 4 hazvina basa todzokera mba zvakadaro hako handiti ndewedere mubhedha uri kuendepi. People who are idle, they normally cause trouble than people who are busy. Bible overati don't be a lazy man. Unoziva kuti ndaizvifunga kumba kwedu tiri 5 brothers. Pane vamwe vacho kuti unofunga kuti dai zvaiita ndaitora one of the courses yandinayo ndomupa oshandisa iyoyo. Because unonyatsoona kuti munhu ari pamba hana muriwo, ari pamba hana huku, ari pamba hana. Unoziva kuti mweya wekushaya ukakuba unokutorera zvese. Pane zvimwe zvinhu zvokuti you must not lack. Ndinombonakirwa nehama dzangu dzinoshanda kusecurity. Security guards, kana muri muJehovha akurangarirei mangwasikatano ndichambopfuura nekuofisi kwenyu. Munhu anoshanda pasecurity paanoshanda manheru 10 years haaverengi. Ende macomplex aanoshandira ane wifi anogona kutoita masters aripo pagate pipe. Because those people have time and that job ari kurambidzi kuverenga. Unotonyora exam uri pagate pipe. But munhu yeyeka kwete exam haatozivi namba yake yechitupa nemusoro, haatodi kuinyora weikirema, haadi namba yake chaiyo yechitupa haizivi, dheti rakaberekwa mwana wake haarizivi, chinhu chinonzi peni haadi kuchiona, but tsvimbo nepeni zvakada kungofanana. Imbopotawo uchishanda. Do you know kuti idleness unonzwa munhu achiti I'm not going to work. These days there are so many things you can do for yourself. Munoziva kuti kunamata Mwari uri idle kwakaoma. Namata Mwari uchiita something. Izvo tine mamwe machechi ane vavhangeri vekuti muvhangeri haendi kubasa, ada kutomanager pastor. Baba ndazopfuura nepachechi na 10 mamusati masvika kuofisi kwenyu. Kuyo kwako wangosiya nani pawangochiona kuofisi kwangu. Muvhangeri anotarisa jutrosa ramufundisi kuti varipi, haana kwaanoenda. Chikafu chamuri kuba baba chawandisa. Idleness kills you. Holy Spirit did not come to make us crazy or foolish.
Ndakafarira theme yakaiswa namama yekunzi walk with the wise so that you become wise. Ndofuka akanyora Proverbs akaona kuti ndikati vanhu namatirai wisdom zvinonetsa. Akangoti fambai nevakangwara. Wedire kuti fambai nevakangwara ka. Ndoda kupa example one. Ndikaswera kumba kwa Prof Nyabadza naamai. Inini kumba kwangu kusina sugar. Zuva iroro nechitomwa sugar yavo. Ndo zvinongoreva kuti walk with the wise. Zuva iroro nechitomwa sugar yani yavo. Ndichifamba ndiri motamani mavo. Pamwe pacho ndakamboparidza rimwe zuva ndikati kana usina nyasha shandisa dziripo. Can I repeat this? Kana usina nyasha shandisa dziripo. Pane padziri. Unoziva kuti chinhu wani ndichikura ndiri mukomana. Ndaisanyanyoshanyira vakomana. Ndaitambana namai manhire, vanamai maforimbo, vanamai mafaka, vanamai marimira. Ukaswera hako namarimira musi weSaturday uchitandara naye achikudza zvokubasa kwake, zvekutraina makadets and what, mai vakugadzirira baba vavo lunch. Unoziva kuti one yako iripo. Pamwe pacho kudya zvinonaka hakudi kunyanyoshanda, kunoda munhu anofunga. Ukafunga unogona kutodya zvinonaka usina chavaita. Ini munhu akanipa foni yangu yekutanga handset ainzi mai mafaka. Kwete ndaingoti mama vakati kana musina anotora vana anotora sekuri muripo here ndiripo ndakubuda ndakusiya vana vangu havasiyei ndivaitise homework ndicho aita sei. Ndo akazonditi ndiri kuuniversity sekuru imwe foni tichitotandara tapedza kudya sadza ravo. Kati ndapawo munhu namba dzangu dzenyu kuti kana kwaita mukana weattachment akufonerei. Zikanzi handiseti sekuru zvireruke pamwe handidai foni nendiri meeting, but aupiwa wakarara. You walk with the wise kuti uwane zvimwe zvinhu zvauri kuda iwewe hazvisi kuda kuti unamate, zviri kuda kungoziva kuswera naye. Mweya Mutsvene ngaakuzarurire umboitawo vanhu vane mazita anozikanwa waunotaurawo nawo. Rega kuramba uchingotaura nevanhu vasina chinhu. Rimwe zuva takambofamba neumwe mwana takaneta tese namaimufundisa. Jokingly tidrive wakati ndipe kwautodrive, but kana uri kufamba nemunhu ane bhasikoro unodriviswa bike. Bhasikoro hanzi ndinokupa zvandinazvo. Pamwe pacho ndakaona kuti vanhu they are scared nevanhu vabudirira muupenyu, but vanhu vabudirira muupenyu ngativashandisei. Toda kuti mama ndiri kuuya kumba kwenyu wombodyawo zvinhu zvisina zera newe, ende kana wazvidya waakuziva kuti zviriko waakuchienda mupureya manje wotanga kuzvikumbira. Pane imwe nyama yandakazoziva inonzi gamoni, ndakatozoiziva ndapedza kubereka vana vangu vese 4 vatatu, kuti kune imwe nyama inowanikwa inonzi gamoni. Tichinombori chii? But unenge wachiwanawo mumagazini wamboverenga. Kwete vakarara. Walk with the wise. Ndakabvunza umwe mufundisi zvikanzi who is your spiritual father? Kanzi spiritual father wangu ane chechi. Spiritual father vane vanhu 5 vavanoparidzira musi weSunday ndo chechi yavo. Iwewe mwana wacho unoita vangani? Unoita 2 because haungazokundi muridzi wenyasha. Ukakopera bhuku remunhu awana 5 iwe unowana chii nemaerawo ako ekukopa? Iye awana 5 out of 50 iwe waakukopa unozowana chii? Saka Bhaibheri kuti walk with the wise. Vhura meso umbotarisa kuti pane vakanditenderedza akati ngwarei ndiani? Unoziva ndinofarira chinhu ichi. Tinoenda kukembi nedzimwe hama dzisati dzaropafadzwa nemotikari. Ukamuti mota 5 idzo chuza yauda kupinda anotsvaga iri kubuda utsi. Iye akanaka yanzi andikazosvibisa mota iwano, but mukana wekuisvibisa wauya katombosvibisa. Ndakabvunza umwe mukomana ada kuroora kati pavasikana ava uri kuda upi? Nzamufundisi vane madhigiri vanotyisa. Unoziva kuti inini dai ndakaita dofo kuchikoro chokwadi ndainotsvaga mukadzi anogona kutera kuti ndibatsire vana. Ndokumwe kungwara kwandiri kutaura kwako. Inangu handigoni. Aka mwana wako iwe kana waiwana 2 wonotora mukadzi wako aiwana 1. Koma vana vanofanana nemajinzi evabereki vavo. Kana zvaindiremera ndochinotsvaga the wise pamabhuku zvibatsire vana.
kwete kubatsira vana chete, zvinobatsira newe. Iwe, I need to tell you this, kuvakomana vari muno, ukawana munhu chaiyo simbi ine mari, ikati uya tigare, iwe kuteerera wadya zvakanaka kuri nane than kutonga uine nzara. Mweya ngakuvhure meso. Can I repeat that one? Ndinzwa. Ukatora mudzimai wako wekuti ndiye anoya ne70, anokutangira business, haazokubvumidzi kuramba uchiita magadheni. Chiyero chadi. And haunetswi nekupeka handbag rake. Unongoita master how to pack a handbag, how to make a happy. Mama chienda kubasa munotishandira. Kana makudzoka motaura tofana tagadzira chikafu. Zvichibuda zvichienda. Kuteerera kunokunda chibayiro, pamwe pacho uri kunetswa nekusada kuteerera. Even vanhu vanoshanda nevanhu vane mari unotomuteerera, ukasamuteerera haulume. Can I repeat this? Unotomuteerera. Ndezvipi zviri nane kuteerera mukoma than mukadzi? Kuteerera wandinogara naye ega because haazotauri. Zvino iwe imomo mune shasha dziri kunyadzozoti nyasha dzandiri kushandisa ndedzamai. Kuna vamwe vakatounzwa kuno nana mai kunzi chiuyai kuno kwanaka, wosvika unzi tiri kugara apa tichirara apa tichidya apa. Ende kana vakuno kujoni hazvitauri hunzi akaunza umwe ndiani. Tapinda nyasha dzatipinza. Mweya Mutsvene ngaakupe meso, ubve kunhamo, ubve kunzira dzekutambudzika. Mweya Mutsvene ngaakurangaridze. Even chechi dzamunoenda chaiko, usaende pachechi pari kunetsekwa pekuti hapana kana cheya. Iwe tangirawo pari nani, usaswere uchida kuvaka embaya. Kana paine yakavakwa famba neiripo. Wosiya chechi yakanaka kudai uchida unopinda pasi pemuti, iwe zvibate, ita order. Mweya waShe ngaakubatsire. Ndaitaura nomwe munhu zvikanzi mufundisi, Holy Spirit inombonyatsoshanda sei? Ndikati Mweya Mutsvene haufu wakamuona achifamba netsoka. Anokutinhira vanhu vane mweya vanokusimudza. Uri kunzwa ndinoedza, anokutinhira vanhu. Anouya as ideas kuti utore ma-challenges. Iwo mweya unokuti ukaona munhu ane mota unomutya uyu, imbounamatira uende. Unoziva kuti ukaswera nevanhu so, vanhu vaunoswera nawo, kana vaine madhimoni unotora madhimoni, kana vaine mweya waShe unotora mweya waShe. Makanika, vakadzi vese vana makanika vanokuudza mhando dzemotikari nemahead of engines, because murume wacho akafarisa anenge achitaura kuti gearbox, ndanga ndichigadzira gearbox, ndanga ndichigadzira gearbox. Vakadzi vevafundisi vanoziva mavhesi. Vakadzi vema-accountants anogara ndanga ndichita balance sheet, ndanga ndichita cash flow. Kunyange akasaziva kuti cash flow ndeyered here kana ndeyeblue, but akanzitaura zveaccounting anoziva kuti cash flow balance sheet anombotaurawo mawedzi 5 ane chekuenderana. Saka pamwe pacho munhu unoswera naye, mamwe madzikirira amuri kuita imhando yevanhu vamuri kuswera navo. Munoswera muri mimba isina window, imba isingavhurike door, wotarisa kurota zvakanaka manheru. Mweya Mutsvene unoziva the Spirit of the Lord inofana kukuvhurira ma-opportunities. Kana yapinda vana Peter vaitambudzika, unotozonzwa vanhu vachitaura vachiti havazivo here vakomana ava vasina kufunda, kureva kuti pakapinda mweya waShe muna Peter, John naJohani, vakaiswa palevel nevanhu vaiziva zvavanoita. Kana Mweya Mutsvene akupfeka, unoziva zvekuita, unoziva zvekubata, unoonekera, haurambe wakadaro. Simba raMweya Mutsvene kuchinja upenyu. Can I repeat this? Simba raMweya Mutsvene kuchinja upenyu. Madzimai akabva kumusangano ndakaudza, imbonochinja shamwari dzako. Mweya Mutsvene ngaakuratidze vanhu chaivo vekuswera navo. Izvo kune vanhu vari muno muSouth Africa vari kuswera nevanhu vasina mweya waShe, vari kuitiswa. Izvo vari kutenga mastendi kumusha. Anogarira mukukwa ane stendi kumusha. Iwe ita order, uri kuidi stendi. Unorarama ka1, you are not rehearsing. Asi munhu ari busy kuvakako kuZimbabwe. Munomu haana imba, haana anything, haana sofa. Akatenga sofa riri kugarwa nomwe munhu. Iye ari kugara pachigubhu. Kana ndazoenda kumusha, hausi kurihesa. You are living now. Tenga sofa raunogara, vaka imba yaunogara. Kana maakuita dzimwe kuZimbabwe, ngadzive dzechipiri, dzechitatu, yekutanga paunogara.
ndakabvunza imwe hama iri muno muri kutondinzwa izvozvo ndikati project yamama muchita gore rino ndei ndiri kuisa bhoho kumusha ngati kuna ani kumusha zvikanzi kune masisters angu muri kuvakira masisters bhoho imi mine mukadzi sisingawatsvage murume wavo wakaremara kana vasina ngawaite vega vanoita mbiri yechiganda ngawani ari ega ndosvitira zvinhu zvangu kana ndakumuda ndonomuroora nomutsvaga marusefa ndoya naye sezvataurwa nababa mwari verugare vachitiitira zvakanaka but haunomutori kumusha uko iwe uri kutambudzika unofanira kunge uine chikesi chemari zvambotaurwa nasista Linda zvikanzi isu tine mari dzedu vasikana vangu vepano masingo ukaenda uchimutaura toda kumutengera pizza anokudzingirira vakapfuura palevho yepizza kana vauda kutomutengera